Bulisani Ncube, rest in peace kuna Bulisani Ncube mucomment section. Ndichikutambirai zvekare pano paHatirare 263. Ndini wacho Hatirare nchange ndichizama nepandinogona napo kuti wawana manews updates. Nyaya ndainezveyo muzuva ranhasi inyaya iyo yaitika kuEsgodini. Ndinokumbira kuti zvadofika comment section pamusoro penyaya iyi. Yeavo varume 2 vakabva kwavakabva vachiti vari kuendawo kunoshava vachitsvaga gold, vachitsvaga goridhe. Ndofunga vazhinji vanoziva kuti vanhu kana vaenda kumaini kunowanika type dzakasiyana siyana kumaini kwaunenge waenda. Varume ava vari kunzi ivo vakasvikawo vachiita lucky pavakawana goridhe. After vawana magoridhe avo, ndofunga vazhinji vanoziva pakambopisa ayo anonzi mashurugwi, vanofamba nemabhemba, vainzi vanofamba nemabhemba. Zvisinei, pakabva paitawo genga rinofamba nemabhemba iko kuEsgodin mine. Paitika vanhu ava vanofamba nemabhemba anonzi mashurugwi vakarwadziwa, vakafunga kuda kutorera varume ava vaya vaya goridhe vari mugomba. After vafunga pfungwa yakashata iyi, zviri kunzi vakarwisa varume ava. After varwisa varume ava, vakavasiya vari panze pegomba, vari panze pegomba ravaicherera goridhe, vakaenda. Vasiwa vari panze pegomba, vakasiwa vachiri vapenyu, asi vanga varohwa zvakaipisisa. Vanhu vaipfuura nemurodhi vaishandisawo nzira yepadhuze nemining iyi, zviri kunzi vakaona varume ava vari panze pavakazomhanya navo kuchipatara. Asi pavakasvika kuchipatara, varume ava vese vakasvika vachifa. Bulisani ndiye wataziviswa zita rake zvaizvezvi. Mapurisa ari kuti kune avo vane information, vangave vanozivawo one pakati pegenga iri angadai akapara mhosva, mhanya papolice station iri padhuze nepauri uripote nyaya iyi. Tarwadziswa zvikuru, zororai murugare. Munhu anenge abuda achinoshava, asi wozonzwa zvichinzi nhingi aurayirwa goridhe.